munda zvakatangira papi ndewa ani munda ngewangu wanga ine waya watakaberekwa tirima newabereki inini wabereki wangu ndine death certificate wangu ndine bhuku remunda wangu wakapegesa munda wemadreni ndinini ndazvizwa tine mairrigation chero kwedu isusu irrigation iriko titori nevanhu vanga vaine minda yakazototorwa chinzi yayechi yeirrigation saka haisisiri yavo paminda iyoyo zvazvechi zveirrigation scheme saka ndizvo here zvamuri kuclaima imimi kuti nenyaya yekuti yanga iri yenyu saka maakudini maakuclaima saka hazvisizvo zvandikuclaima ndiri kuti munda wangu ndandagara ndiirima uine waya munda wangu dai wakatorwa ngehurumende yaindiudza indipa fomu yekuti munda wako tatora nditoriwo mugurupu ranu iwawa mahomestendi hausi muirrigation iwawo vanhu varimo homestendi vane dzimba dzavo wakabatanzwa kusha gurupu rekuita irrigation wane dzimba dzavo hana kutorwa mita inini wangu wakatorwa munda mai ndawenda kuchana mapombe obhazi imimi ibadaenda kocherawo ndikutaura basi mune imimi mune munda wakatopenzwa vabereki wenyu handiti vanabvekuda jeptobva wauya hurumende ubva wauya nemapombi mapombi akaisirwa imu munda menyu akatopfuura kwamunda wangu vanopegwa unotorwa munda uyo waruti wakatorwa hauna kutorwa kana mukaona munhu akapfeka munda wangu hauna kutorwa ndaitofanirwa kudiridza kansera anga ari panga ari mira ndimutaurire mukuru zvino muri kutenya saka makotsvakira inini ndasungiswa ngeawa saka ndauya ndati nyaya yangu iri kukoti awa ndiwo wandisungisa awa ndiyo yandaurira panako nyaya yangu iri kukoti maimi munda wamaya hauna kutorwa nevairrigation inini ndirimo irrigationnepakutoti hamu hana kukoparitaisi ndandatorisiarirabe ndatauyaona kuti tigadziriswe tigare zvakanaka kuvhileji izvozvi zvarundivhiringa mumunda macho mune chibage cheadha chirimo wakauya bva waisa waya musi wakatokoka waya muirrigation macho kuti wandikokera munda wangu kuti ndisakwanisa kupindamo chandipa tine mairrigation nzvimbo dzakasiyana-siyana and apart from that tine futi magadheni aya eplan yayo aipegwa achibatanidza nemamwe magadheni edu isusu atatagara tinawo asi rinenge ririsisiri rako unotozotipirwa wakaposheni kako mukati imomo saka izvozvizvi kana iri irrigation kune group rainzi nderacho iri ndo wari muirrigation scheme asi nzvimbo inenge yatorwa iyoyo yaibatanzira futi nevamwe vanhu vanga vasiri muirrigation nevamwe vaibva vati aiva chitotopindawo munda wavo munochi yedu chiiminda asi mune makugaidwa nemutemo unenge usasaitema zvake mazvake mune makugaidwa nemutemo yeirrigation iyoyo saka ndiri kubvunza kuti amai ava wakatorerwawo here munda wavo pakapegwa hexrage yeirrigation varimowe uri mukati hamu saka zviri kubatana pakauya cooperate kudzi vanhu uyai muchere matrenje mai ava hawana kukwanisa kucooperate isusu tobva tachera matrenje tachera matrenje pakazopegwa nekanzuro uyu 13 December 2023 kana 2013 papegwa ndobva taita zvekunhongeswa makadhi pane vanhu 53 wakakwanisa kubudira muchirongwa chaje wabuda ari 53 pa53 ndobva taita kreatori yekunhongeswa makadhi inini rangu i44 rablessing uyu i45 saka pa44 and 45 hawamo pa44 and 45 kana wakatitariso age ubva watoona se1 ndobva wakatora chisimba chekuti ndepani ndepangu wobva watanga watishungurudza 2023 handiri kutaura December ndobva waenda pachigayo wobva wajorera maora wobva waya nemurume wane mwana wawo anonzi Ezra nemurume anonzi Michael Maifa
wobva warima kwakwanayaka mapombi egovernment atopo pasi muvhu muya mauritorima waitorima pamusoro pemapombi egovernment wobva wasima maora waruti isusu tizozichi takapinda chi kunodistroya zvinhu zvavo ndi 2023 2014 musi wa 29 January takadzika kwaheadman panhu patakanhongera makadzi paya pane munhu akuti disturb headman wakati hazvinetsi tsamba yacho iripo madheta acho zvese zviripo nemuro avo wakapiwa avo kunzi wasati disturb tobva tanyarara tikati wari kutorawo sotiri vana vadiki hatinawo zvatinokwanisa dini kuita tobva tanyarara vanhu vachitoti munoziva kuti mundaonoura here munoziva kuti munafira munda here ime hama dzeduwo siyanai nazvo tikati hatinawo zvipaba kani takapiwa saka tofirawo mahare here matrenji ataichera tochifira trenji ndi ndakachera ini murume wangu ari basa ndinofaitira kuti tiwanewo chiti isusu ndo zvatinotozwawo handisi uda chinhu mukati meirrigation vanhu vakapiwa minda vakatora munda wavo une mapone waya wanga ine mapone waya wakarimira zvinhu zvangu pasi zvotiri kubvunza teererai muri kuona ane zvakaita tebhu ino kwakabva kwarongwa vanhu kuuya irrigation muri kuzvizwa saka mukati meirrigation zviri kutaura kuti munda wenyu uriwo apa ndizvo mukati zvino muri kubvunzirei vanhu makarakange kubvunza imimi mapegere pakaitwa kubvunza wauya kopega kuti mandipegera munda wangu mukati vanhu wakatanga kuuya kumba kwangu ndikanzera musatirebese kutaura makarakange kubvunza ndakatomira pamunda ndikuda kupegerwa zuva rapegerwa wangu munda saka wakabva wachinja ukazazi ngatibve taenda kutotangira kupega kandi musatirebeseakatomira takatochinjana nemurume wangu kuchinjana chi kuenda komira panoda kupegwa zuva rapegwa nini mivha mapuwa upenyu munhu akanga ari kupega munda wakabva atokazi ndozeya zverimwe zuva hatichadini tirebesera nyaya handinodoba tiri kubvunza tatizvo makaziva upenyu nge apa muimo muirrigation chachata vakutora vairima iwavo munoziva zvinoitika ndezvekuti mai avo wakaenda kukota kwaMajor Street waenda kukoti kwaMajor Street ndobva unohwina kesi yavo kwaMajor Street wahwina kesi yavo kwaMajor Street nditi it means that the only way this judgment can be reversed is by appealing to a higher court of appeal to reverse that decision. Yakabuditsa vanhu yakabuditsa final judgment yaiti iyo munda ndera mwana mapombiri yake it's not about mapombi. Avari kufollowa investment yavakaita. Yes, it's investment in a legal place. Investment inogona kubuda hayo. Yes. Unosara nemunda wake. That's what I think community ndokwatofana kudzoka nditi the land belongs to here, then we need to have alternatives where the community members remove the government property from here property. Goenda kutsvaka pamwe. Pane vanhu vavasikuita very clear. Kana ini am the current chairman. Tanga mswaki ni wana January. Inoitwa Matthias 012. Matthias 012. Ini chairman wechi zero education. Nyaya munda utaurwa uyu. Mbuya wake airima munda iwoyo uyu. Mai wake up to late 60s. Takazosara topinda munguva iwoyo. Kwakusitori mwaba. Anga atova mafuro neimwe minda yanga iri padhuze. Vana vakufudzira mombe nekutamba bhora. Saka when this irrigation came,
ine wakagoyerwa ma 0.5 nema-infields zvamambotaura kuti nevanenge vari mudhuze. Surprisingly enough, pamunda pambuya wake ari kutaura mbuya Makoko, muzukuru wangu mwana watete, panopfuura neroad inopinda machidzinga vachienda kwaJombe, pane mashops ndio pane chidzinzwa business center. It's at the corner, right at the corner, but within the irrigation. Ndio paari kuda 1 hectare. Ndio pane harassment yese yawatunetsana. Izvi zvakaitika ndiri kubasa. Asi kwaMutetwa kwakaendwa, my mother is 95 years. Akaendawo kwaMutetwa pakapiwa kunzi, this is a government project. Handiti vanhu wapiwa zviri pamutermination nehurumende. Iwewe chidini maybe ungatotsvaga kuti ungatsvakirwawo kupi elsewhere. Handiti ka zvemuirrigation izvi haunaba. Asi iye anogara further down, I think some 2 kilometers. Handiti mulungu. Now, government are the owners of the land. Ndizvoka, except when you have got material deeds, I think. Paunoziva neglobal positioning system yekuverify. Asi kunonzizve macommunal lands ndeemasabhuku, chakanyorwa mumbotaura masabhuku madzishe nemadzimambo. Asvika munhu asina kugutsikana kwaMutetwa, I think the right procedure was to come pamambo kuti this is the issue, because this is a government project. Ava vanhu havana kumbotema miti bekungoti wazvipa. Ndakakurira munzvimbo imomo, I know this place very well. Saka mbuya wake, mai wamai wake ndiye airima. Ini I thought kuti dai anga ari kuti sekuru wake kana mbuya mai wababa wake, we would understand it much better. In this case, tiri kuti mbuya mai wamai wake, because ndiye akakura tigara naye. Alright, maybe pane uyo, but it's a government project. Inini nhasi government ikauya pamba pangu kuti pane zvatora kuita, I'll be infected. Saka todii? Yes. It's a government project. Yeah. But it's a government project within a private property. Saka apa tiri kuti kana iri government project within a private property, inoda concern the owner of the property. It is the owner of the property must consent to that. It's not just because just because it's a government program. Yeah, but you remember, we need to get it right. And we need to get it right, not to be a plan. That's the end of the plan of the campus. Hurumende saka we can do anything to do that. Do the need, then the market. One way was case of a pipe in a cancer and I say some pipe in each year, same more. What to Damburia 0.5 or Rima. Mamita Kumwarima. Kumbakwa or Rima. As well, I go down Blanam. Why does it? Right, in India, you ask for compensation from the government. Yes. Then did you get the compensation from the government? She is supposed to get compensation. No, she's not supposed to. She's not supposed to. She is not supposed to do that because she's not the one who initiated the project. Who initiated the project? They found the application to government. I found out the application for that compensation to government. And one wakatanga project yao munzvimbo yemunhu. Not kuti muti wewe mawaya kutora munda wangu muti kuti cha application kuti munda wako tatora iwewe. It's just being inhuman. Right. And ishe akanga ari mochidzinzwa. Is why it's not about being a head, maybe a village head or a chief or what, but it's about applying the rule of justice. Is why who in the first place, who identified that place was doing suitable for irrigation? It's a minister of land.
Minister of Lands. In conjunction with the local government. Then why are you here in court with this one? Because No, it's not you who is supposed to be here in court in Amaya. It's supposed to be the Minister of Lands. Because Minister of Lands ndiyo yakakuallocate island. Yakatolera munhu. Yes. Then why are you here? Then it means the GA is to come. Ndosa ndikutaura kuti issue yenyu ka. GA yafana kuya naye because ndio wakafanana. I'm trying to advise you to do the correct thing. Because munokwasaonyeperana muchichengedzana muchiita the wrong thing chikuva chiri correct but chisiri correct and mocontinue kuita zvinhu izvozvo zviri wrong and by so doing you lose my resources and everything. Do the correct thing. Munhu ari kutaura uyu kuni munhu ndewangu uyu muri kuda kuita project yake and he is not a member of yei handisi kuda hangu ba and this one wakangwara what we are supposed to do including Minister of Lands. You are supposed kuti muti paland yati kutaura kuti munhu weparuti ndepake let's allocate that 0.5 to the nini kwaari kuti iye awe part of the scheme. Isusu tokontinue nezvimwe zvese tichiita asi iye tamuakomodheta pani pake pacho paaruti ngepangu apo ndepasekura kuna mbuya uko. It's very unfair kuti muti munhu autaura ngepangu apo wakomananga imi moti iwe chibva wabuda imomo because hurumende yati muri kushaisha zita rehurumende because hurumende haitorera vanhu land yayo without their consent. mapaipi atingati ngaende kumunda komwe munhu ivo baba tikati mapaipi ngaende kumunda kwenyu ndiani anosimudza kuti mapombi ngawemese land iyo haisiri yenyu haisiri yako yatoirrigation. pane anodera aripo here pakati penyu anoda tiende kumunda kwake nhasi toshifte mapaipi tiende kumunda kwake land haisiri yake ruprosherishe inini chandinoda bambo ininoda kuti kuvhurei pfungwa nekuti muone bambo kuti pambocho munowesta maresources nekuti owengana when you are not supposed kunge muchibodii muchiwengana andika mai awa she may appear a bad apple in the community but she is not because she is defending what is yes. mupe vanhu ita zvipesi kwemi chikuti why are you not accommodating here paland yake iyo isibamba angasipoba uyu udaira nedzi I know it very well. tinoda kubatsirai kuti chinhu chete musapesite waste time musapoza muri mamadomasi nekudidza magwere izvozvo izvo but you're wasting time kutibuka up and down for nothing. Tuzatutaura who declares land kuti ya grazing area? Who does that? Local government. Guys, parume kana musikazita kuti hatizivi musanyepero ziya musanyepero ziya pamusingazivi mazuva ekutaura you don't declare munda yamunhu kuti ya grazing area umbori aniwo unodeclare munda yamunhu kuti ya grazing area kana matongo emunhu kuti ipo papa since pasina munhu ya grazing area anodeclare izvozvo kuti ya grazing area ndiani ane power iro rekudeclare munda yamunhu kuti ya grazing area ndiani that in local government vana RDC saka who declares tonabatsirana guys. Inini basa rangu is to assist you kuti musakana muite zvinhu zviri correct and mai avo andika she is justified to claim what is hers because imimi anditi hamuna kuita what we supposed to do zviri correct. Musafambe nezita rehurumende pamuromo muchishandisa zita rehurumende kuti hurumende yati we know very well all land is state land but ndikuti don't apply that law separately. Yes, all land is state land
asi nhasi ndikati ngatendomba kwako iwewe kuangani iwewe dzitutu ndoti tauya kustate level nhasi taakusa irrigation yedu paminda yedu takatotangisa mapaipi techini. How will you react? Makaita irrigation yedu munda make makampei makamutsvakirepi? I don't know. You don't know. So if you don't know, sit down. I want someone who knows what he's talking about. Yeah, but we are here to learn. No, those are good. Then Chipuma would say, because unozvikwadza makumbo unozvichora because toda development chese andika, but as much as we want development, let's do it the correct way. The correct way. Ngatichashandise my emotions, ngatichashandise chiba. Let's do what is correct. There was no need to put Nangaza asungwa jail because of contempt of court. And was it necessary to bambo ite contempt? I want to but was it necessary to bambo those who are jail for contempt? Contempt echi. Mungona ndodo. When I'm with if we had done the correct thing, such gambo iti kiba ziso kudi. Zamamu. Because lens pamuda kuipinza. Muruma. Lens pamuda kuipinza. Haikwani ba. Muruma. Program ya Mutasa irrigation nation, it doesn't fall under the Ministry of Lands. It doesn't. I fall under administration yelenzi ili kwa agriculture the chief fisheries and watu ndo kwa hilo ati chayo inoita chete kuita sei kuallocate chi identify and allocate chi and administer chi land, but kapaonoita administration nechi land nechi ipa awasi kuti administration yekutora land nechi ine munhu ba wachipa umwe munhu wachikonzera chi dispute. No, iwo the only come in kana paita chi pakuda dispute resolution kuti paita dispute yeland apa ownership nechi they come in wotaura kuti iyi settlement this is under us, this one communal, this is under sub naishi, because this is a project and in the project manage one wasinga asiri officer we lands ba. And kana iri cooperative, it means yakuenda ku ministry yechi cooperatives and what ndio yakutopinda. Angamuna zvinokutora ndikubatsire kuti muone angazvomuta because apa ndikuona matsamba ari panapa autora nenyaya dzekuti this land is grazing area, it was once aiwa yaita grazing area asi yanga iri owned nani before iri kuita grazing area makuideclare grazing area yanga iri yani isati ya grazing area makuideclare grazing area yanga imbori yani. And is that person ceded ownership of that land? And to who? Mukana yezu ndizokupase. Kuti land yanga ine munhu. And ine munhu ndoverekedzwa kuti sei kushandiswa. Ndivete kuti makufunzira mbudzi ine mbudzi dzenyipa po it doesn't mean kuti ina munhu. You don't declare it grazing area because mukufunzira mbudzi ipa une mbudzi dzenyipa. In other words, local government through RDC, they are the very people who are interfering right because my beneficiaries shall want to a piece of land. I will have a surrounding map. Kwete kuti iwo ndio wakaita mistake ndimi maipaunga makawataurira ndipo maiyo awa okay
nevamwe vese vari arambira aiwa depending kuti vamwe vacho vari kubvumira here kana kuti havasi kudina havasi kuda saka vese vakati havasi kuda means we have to stop the irrigation. Precisely. No man. Vatotaka kuti yakazi list of plot holders in the irrigation scheme and if this is to confirm that the list attached of plot holders in the irrigation scheme is the correct record thereof, which is kept by the Department of Irrigation. Thus, and you guys end up as a sub, and you end up with the record shows that plot numbers 45 and 44 and 45, which are legally occupied by Eusebia and Blessing Sound women, respectively, both measuring 0.5 hectares each, are the ones being disputed by Ejinari Maifa. The ones which are being disputed by Maifa. And from the above, Maifa has no claim over plots 44 and 45 because the land in question was formerly a communally owned grazing area. Who declared this area a grazing area? How did this DA know the grazing area? Achivhizita munhu aifanira kumuudza DA kuti apa igrazing area ndisabvuma akaenda kunomuudza kuti apa ichi igrazing area ndopanachira muda kupoda this thing was introduced pakapaina sabhuku ngechibhirulbet pakapaina ishe Kefas. Pakapaina abisha chidzidzwa njo wane usabhuku neushe iyo family yavana Maifa iyo. So to me sounds kuti wakapa the go ahead because wakaona kuti hapasi njo wanyere wacho kwakarohwa iyo ari ndima zabhuku and they are all late. They are all late now. Ndio watu wakatenga walipo wakati tiri kutoida project hiyo. Exactly, mama. Ini zvitu zvanakafana. And muona yendwa. Iri kunziya. Basing on the ruling dated 25 June 2014, it is advisable that applicant agents be evicted from the Chizinzo irrigation scheme forthwith so that farming goes on without disturbance. What was the reason for eviction? What was the reason for eviction? Because reason you put grazing area I told you historic. Yes, because you see all these letters develop. Where is the village head's letter? Where is the headman's letter? Headman judgment. Headman judgment. And the judgment you headman you do you can overturn on the magistrate.
Bona, ndisiya kuchipepa chakuchira. Nyaya ndimona pairi. Ipapa ndopo chete pachati nyaya inakira kuti ishate. Imimi maifa. Muri kuti mimi land iyi handiti yakaenda kupiwa irrigation yanga iri land yenyu nene bhuku remuntu nene bhuku racho remuntu nemadzisa bhuku ari kutaurwa ndakanda nawo kuti wakaenda unibatsira ndinawo mapepa ari mubhegu handisi kutaura zvegumba zvoti ndasiya zviri kumba masabhuku angu akaenda kobatsira nyaya yangu kuti munda ngewake ndinasa bhuku kweza ndinasa bhuku chidzidzwa wemanhingirika masabhuku atori 3 vamwe wakabva newakaiva wakazochinjwa iswa ishe chidzidzwa matsamba avo arimo akaenda kukotumu ekutaura kuti musanetse munhu uyu munda ngewake ndinazvo kana zvine zvimba mida kuti ndibudise akambokanzwa kuti pane nyaya yenyu pairi ndo pane nyaya yenyu ipapo pekuti imi murkuramba kubvuma kuti ngautaura chinhu ndechangu imi muti hachisi chako ndo pane nyaya ipapo imi muti hachisi chako iye ari ndechani ndechangu ndo pane nyaya zvimwe zvese izvo zvakutaura zvazvadaza ndiani muridzi weapapa pakaiswa sikimwa abwe masumuka kubuya kugara kunyasa kuoneka Kamsoreka zvinoitwa kare irrigation yaitika nevanakombeti mazuru ndianga ari chiya wakazofa wakazopinda wawa saka waudzana muroto pakabuda irrigation sabhuku anga aripo ndiwilibeti chidzinza murume wake ejoi kuti maifa ndichidzinza saka chidzinza murume baba mukuru wake munin'ina wemurume wake ndiye akanga ari nekanzura svika wapegechi ndiye anga ari sabhuku wapege munda wani murume wabvunza kuti waripo wanawosa chidzimba waripo gwasara kumbo awangu mukadzi wacho saka yawanhingirikina kanzuro yauya nasabhuku chidzinzwa kanzera waripo wabva wapega minda yavo ava kanzuro kana sabhuku aripo pane chawacharamba uteererei sabhuku ndiye ataura kuti nzvimbo yangu yakamira suva apa pane zvizi apa pane mugoronga apa mafuru apa kanzuro ibva yatopega chii ibva yatoapruva kuti horeiti mafuru chidii henyu mapombi ngaaite sei ngaachererwe sabhuku nekanzuro wenhingi welenzi wenhingi wemapai vanopega minda vaya vachipega 0.5 toisa manhingi toisa mapombi edu toisa mareza zvakanaka naka zvekuti iwo zvekuti murume wacho dai aripo pamwe tiuzinatoida zvinoedza kuti yakanaka because varipo sachizinza ati mimi kweza ndiye kutoro yedu yoriba zvitupa zvedu chese judgmentation is important because according to newspapers we are ordered to vacate that piece of land. isusu patakapedzisira kuenda kukoti kangoita pakasamuona DA of which pakazoitwa ruling we were supposed to go and collect ruling on our own zvisina kukwanisa kuitika because takangomiswa kuchinzi kune covid ka kubva ipapa tinazosangana nemasamoni aifanira kusamona kuti tiuye futi kukoti inoya mukaona yakanyorwa kunzi inini ndine pandakazoti chifoti ofichi tisina kana pandakambosaina nhangiri ruling iripi judgment iripi wakaenda kukoti iwe ndio it was you versus mai yavo kumakaenda kukoti and you were ordered to vacate and pawaka usina kuvhaketa ndobva wazosungwa nenyaya yecontempt
chawakaendera ujeri content yekuti hauna kubva wazibva. Iyo zvakakonzerwa nekuda kwokuti handisina kunga ndakabata handina zvandochinja apa pajudgment yakaitwa namajor state. Kana judgment yakaitwa namajor state iripo, the only way out is to appeal against that decision yakapiwa namajor state. And kwamunoappeala, you don't appeal downwards, you appeal upwards. Right? Saka wakazobveya eko wakazobve kubva sandabva ndakabuda on condition yekunzi by 31 March inini I have to forget. Asi mune belongings. Saka wauya kuno before 31 March kuti tipe judgment paine outstanding judgment. Apa yakagarirwa pasi both parties. Musadaro mamhanya kuya kuno kuti ndikupei judgment in your favor in favor of Beza. So that ndakupei judgment in favor of Beza. Iwewe uchagara wakahwata seri kwa Beza. Angapedza ndiye mukadzi wako iti. Saka ndingamashandisa zita ravo yakumungu nderadzodza. Asi akaenda kukoti usibva kukoti nderako iwe. Asi wabva kuno kumanje uchauya uriwo doti manje wabvaudza remukadzi. So that ndipe a judgment in favor of your wife. Saka iwewo hauchabvipo uchabva physically asi pamweya uripo semukadzi wako. Ndo yakuwagara ndiyo apamuda kutamba chakonzera kuti kwase kusvika kuno inyaya yekuti pandakaenda kunani ndakachangamira uchiti nyaya zvikuendera mberi kuna isho iyo akandito ininga sezvo ndasangana negwaro rakadai so imimi yobenze chiendera mberi rari kumusoro then uzondosangana nezvanosangana nazvo. No, my advice is not this. My advice to you ndinokunyepera kutaura chokwadi pamutemo chaipo chaipo mutemo chaiwo chaipo zvamuita zvese you're wasting my resources. Nyaya inongopedzwa nekutaura haiti zvese zvamuita. Nyaya inongopedzwa nechi haiti zvese munonzwa dodzi zvandutaura munonzwa saungwe munonzwa zvandutaura timu yacho yese committee munonzwa zvandutaura. Nyaya iyi haisomboda hondo haisomboda kana hondo munopedza mari chii mahara and at the same time muchiwesta chii muchiwesta time because yamamata baba yekuti elimination by substitution. Hati zvafanira kuti kana kuti munhu apiwa yellow card kumana machances ake kuti anopiwa red card anopiwa rimwe yellow they are very high. Kuramba vamurisa wavaisa mwari fresh ndo zvababa ita kuti mabvisa dozo yellow card wavaisa Eusebia kuti atange manyowani but nyaya ichi imwe chete saka hazvichinji chini. My advice ndekuti yes mapapers ari kwadi but musakanganwe chii musakanganwe koti judgment because mukaikanganwa inokonzeresa kuti machini maproblems because what it means according to this judgment it means kuti kana dodzo wakazibva it means kuti haapo ndiani ndimaifa handisi asi ari maifa aripo handisi it means kuti izvozvo izvi hapana mumwe munhu asiri maifa anokwanisa kuoneka ari uri maifa kusvikira kuti padzoka futi kuchii kukoti decision iyo yaita sei yachina but ndosati kuti inini is it necessary kuti muite zvamunoita ini ndoti is not necessary. Nyaya yapo yekuti guys irrigation yacho rent yacho yakabva yapera kuti masaidzi wacho kudoko
yakabva yapera here zvekuti haichakwanisi kuakomendera imwe 0.5 pamusoro ngati zvozvese asi tautokumbira kuti tinyatsobatsirwa kubva ipapo nekuti kana even matangira acho zvamuri kuona ofichitingo uri vanhu 2 ivo papo asi paere pana vanhu 3 zvokuti munotoona kuti kana even kuuyu chaivo kwakutoshandisa ruwengo rwanhu vairi asi pane vanhu 3 papairepa asi zvisinei hazvo chenga mambo toti zvamunotaura toona sekuti panguva zvinototiunzirawo runyararo rwakatinakira. That's the best way because inini ndikuti instead of getting chi anga mutora pane 44 nechi 44 ne 45 and ndakutoanza ne 30 angazi 30 maipa and ndabati sisi tigare sechi sewani tiwirirane tishande izvizvi hakuna kwazvinoti anditi in as much as muda wapekudii pekurima nechi my suggestion yekuti instead of you getting 40 and 40 44 and 45 anditsika muchida kugara pasina committee senda kana mazi murimo 45 anditsika wamushe wadzianda chi 40 so that mukwanise kuita sei muenderere mberi nekushanda kufunga kwangu for the sake of change, for the sake of progress and kukumbira kuti ngatingogarise chi sewani titiwirirana ngatifasabva taoengana hazvisi ndo zvazvoda because mukuramba muri makoti guys haikoti kai kabva pamuda kuenda kuenda kwaikoti and haikoti kana guys is $300 an hour lawyer akanogadzira mapepa ako dayo akutodaidzira kugadzira mapepa daita 3 hours watomutswiri chenena musi wachati kuenda kukoti nhasi yapotsporo plus 300 saka is it necessary ndo zvanoweza kuti kuonesei kuti is it necessary it's not necessary especially kana paine chinhu patone judgment yani yamagistrate iripo judgment is binding kusvikira kana mapila ka yochizoitwa sei yozoitwa over 10 because inokwanisa kuti ichikwira futi ka yobvaitwa uphold kuzi zvakaitwa namagistrate ndizvo atikabona so it means mafanadi futi kuita futi supreme court andisi uchibva kana zvanetsa kuti supreme court kuita futi constitutional andisi but ndizvandutika is it worth it nomona yangu baibai kuti it's not worth it it's high time go back ende mugari pasi commit nani namaifa moona kuti hauiki nacommodate inside jail mukati momo mushandi muproduce ndo zvamakabhirirwa irrigation iyo ipapo is for you to produce not hakuna upa munopiwa zimo wake dzimba reko makazi murimi andizverei nayo sebi ndosandototi let's bury the hatchet let's bury the hatchet imi michenda yamugari pasina maifa pa 44 and 45 muona kuti iwo shandisawo chi imimi mumwamwe then you see how it can go around moshandisa irrigation tese tende kumberi izvi zvema necessary cost